Machemedze ndachikumbira kuti mundirondedzerewo kuti zvakafamba sei kuti tizosvika pakuti mutumbi usiriwo wakavigwa kuno kumarinda ekubhindura kuwoodbrook. Right, mufi uyu akaita accident musi wa last week Monday, nekuda akarohwa nemota ari pabhaiki paBrogafia shops, saka akadhimitwa kuParirenyatwa hospital. From there ndakafonerwa kuzi mufana aita accident, ndikamhanya kuParirenyatwa ndikasvika casualty department. Ikokoko ndakaona kuti munhu anga akakuwara zvakanyanya pagumbo, musoro nekuda kwemuchest ndo mama akakuwara zvakanyanya, saka akaita almost taingoenda kuvhisiting tichinomuona kusvika Saturday ndipo takazonzwa kuti ashaya nenguva dza9 makuseni. Saka inini semunhu anga ari padhuze ndakamhanya kuParirenyatwa kuti ndinoona kuti ndizvo here zvandandanzwa pafoni. Zvese kudaro ndakasvika ndikaona akatofukidzwa, ndikangotarisawo ndikaona kuti ndo zvatoitika. Ndikangovakumbira kuti vakakumbira kuti saka toita sei, ndikati kana atoshaya muendesei zvenyu kumochari. Right. Saka zvaitika kudaro takambotraya kufambira mapepa acho iri Saturday, tikamboenda kunyaradzo funeral police sezvo anga ane funeral police, tikaorganiza funeral police, tikazodzoka kuParirenyatwa nenguva dza4 dzemusi weSaturday. Tikasvika kuParirenyatwa kazi atimes kuti mufambire mapepa hadzichaiti, uyai mangwani iri Sunday. Saka takamukira paParirenyatwa na8 am dzemusi weSunday. Tasvika ipapo tikada kumbotraya kumhanya-mhanya, but wakati hapana mapathologist anozogona kuita postmortem, plus futi havana zvekushandisa. Tikangoti it's okay, hapana problem. Right, tikazoapproachwa nevamwe varume vanosenzera paParirenyatwa kuti tokuitirai fast track, tikati hatina mari yekuita izvozvo. Zvapedza kudaro patangodzoka kumba. Vakanga vati vanoda mari ivava? Vakanga vati vanoda $100 kuti process yacho yepostmortem nekuburial order ibude musi weSunday. Vairatidza kuti vanhu vari registered here sefuneral parlour kana kuti vaisaratidza senge vari registered. Vanhu vanotogarira paPari vachitoita mashortcuts. Saka zvadaro takabva tatadza boss nguva yacho yanga yapera, plus mari yacho isusu tatisina. Tikataura nevakuru vacho vekubasa kuti ndo zviri kunoko, akati chizomirirai Monday muzviite negwara chairo chairo, izvi zvemashortcut zvinozonetsa mangwana. Zvadaro takazongomukira futi Monday yacho paParirenyatwa, tikasvikapo na8 am. Dzava kuma9 pathologist aida kuita postmortem akangotidaidza kuti Robert Machemedze aripo here, tikati tiripo. Kwazi muri kuziva kuti ndini ndoita postmortem yenyu, tikati patangodzoka zvedu patatogara. After 30 minutes vatideidza kuti chiuyai tiite postmortem yeye. Inini ipapo ndani namukoma wangu tatingoti 2 vatafamba kuenda kumochari nemupurisa OIC wepaParirenyatwa. Zita rake anonzi OIC Tinago. Tabva ipapo takapinda mumochari. Tasvika mumochari, bhodhi yangatoiswa patray, kwanzi ndiye iri munhu wenyu. Tikati inini ndakaona ndichingotarisa frame yacho yanga yakareba yechitunha, mufana wangu anga ari shorter than iye, plus ku right side kunoku kwakune mabandage anga akabhaneja. Wangu mufana anga akakwara gumbo rekuright risati rabhanejwa. Saka izvozvo ndo zvakandibatsira kuti ndione kuti munhu andiratidzwa yaasiya. Tabva ipapo takanzi ko mudzimai wacho aripi, tikati mudzimai wacho tamusiya kumba. Ndikadhiraivha ndikandotora mukadzi wacho, tikasvika paParirenyatwa, tikatora OIC Tinago tikaenda kuParirenyatwa mochari. Tikasvika vangoitawo identification, achingotarisa kudai vati asiye murume wangu. Tabva ipapo takazi ngatibude zvedu kana maona asiye. Takaenda kuofisi yeZRP tikagarako tichifunga kuti maybe wada kubudisa amwe matray kuti watiratidze futi, sezvo bhodhi yangu watiratidza pakutanga yanga isiyo. Saka takagara tine pfungwa dzekuti maybe bhodhi iri kuita
iri kubudiswa matrays. Tangoti garei kwanza sori yenyu, bhodhi yenyu yakaitwa mispace, yakawigwa, yakatotorwa nezuro kuenda kubindura. Tikati ko saka yakawigwa here, kwanzi yakawigwa nezuro Sunday, iyoyo yanga yava Monday. Right, zvadaro takati chitipaiwo maconducts kwakaenda board. Officer akaramba akati no, handigoni kuita saizvozvo. Tikati saka tomira kusvika rini, kwanza tinozokupai tozokuudzai kuti munodzoka rini. Vataona kuti zvakatiremera nokuti board yatatiroda isusu tatidare maremains, saka taida kutry kukata time. Ndakafonera munin'ina wangu ari paHarare Central, ndiye akagona kuzotaura naOIC weParirenyatwa. Zvadaro OIC yakati ndangokupa nhamba dzacho, but vanhu vakazokuwadzana hazvisiri zvimaoko mangu, iwe uri mupurisa. Saka mufana wangu anonzi Chitambwe ndiye akatrya kubata Bindura police, akazopiwa futi nhamba dzekubindura wanga wawiga munhu asiya. Saka kubva ipapo ndopo vakati ndagona kuwabata. Zvadaro isi takazokumbirawo nhamba dzekuti tigona kutaura nawo, because iwo wanga watove murodhi kuuya kuzoidentify bhodhi yavo yanga iri Pari. Saka takavafonera kuti tatove murodhi kuuya. Isu takaswera tiripo paParirenyatwa, wakazosvika kuma4. Vachingosvika paParirenyatwa vakafona vakati takupolice post. Vatangofamba kuenda kupolice post kuya kuenda. Tasvika kupolice post, kwazi tasvika tikati hande yedu kumochari kwacho. Vatasvika una supervisor akatiumbirawo hama dzekubindura dzasvika dzotoidentify board. Vatapinda, tingoti pindei, takatanga kuratidzwa maphotos akaitwa paburial iyi. Saka tichingoratidzwa mafoto takatazoziva kuti uyu ndi Robert, anova hama yedu, anova munin'ina futi kwandiri. Saka zvinozonditorera imwe nguva yekuti ndipinde mumochari nekuti ndanda kutoziva kutara kuti akatoenda kubindura ndi Robert. Saka hama dzekuno dzakapinda mubindura, dzakapinda mumochari dzekubindura kuno. Dzasvika mumochari vasazongoona kuti hazvishuwa bhodhi ndeyavo. Saka kubva ipo papo ndopatakati saka zvoitwa sei. Ndikati isusu kuti tichiparadzane nevanhu avo, isusu tiri pafast track, tatambopiwa nhamba dzekuno kubindura dzepolisi but dzairamba. Saka patakaona wasvika takati tautoshandisa transport yenyu, hatichagoni kuparadzana nemi. Vatangouya kuno musi weMonday manheru, up to today tichingori kunoko. Nezuro rese takaswera tichifambira mapepa. Paida mapepa ekuMinistry of Health, ekwaDA, nekukanzuru, nekuna sabhuku. Saka pepa yoki yese iyoyo takaiita. End of day nezuro, DA yakati tinoda tsamba yekuti kuenda box kuinyanga. Saka tinoda kuti munyorerwo approval yekuti vanogona kutambira here bhodhi yabva kubindura yanga yakambowigwa futi. Saka nokudaro takabva tatrya kufonera DA wekunyanga. Tikatrya futi wakati toda nhamba kuti sabhuku anyore kuti vanogona kutora here bhodhi. Saka sabhuku akatosenda tsamba yake. Saka ekwaDA ndio yakatimisa process nezuro. Saka nhasi wekunyanga wafumira kuenda kunyanga, wakapiwa tsamba iyoyo, wakaisenda neWhatsApp site kuno kuti takaiprenda tikaenda kwaDA. Ndo saka tazotanga kufambira mapepa nhasi. Tapiwa tsamba neDA, tikaenda kuseat of Bindura, tikapiwa mapurisa avo. Saka nhasi ndosaka tiri pano panguva ino. Tine urombo nezvakaitika izvi. Pakunzwisisa kwamunoitawo pavakauya kuzovigawo mutumbi panapa, vakaitawo here board viewing? Right, board viewing yavo yakaitwa mistake kuParirenyatwa, because I believe kuParirenyatwa Saturday hakushandwe. Saka wakaita shortcut, wakaona wakomana vandambotaura nezvavo kuti vanoita fast track paParirenyatwa. Saka pawakaita postmortem havana kudeedzwa kuti waidentify board. Inova procedure yatakazoitiswa Monday yakagona kuti tione kuti board haisi yedu. Saka board yavo wakazoiratidzwa yatove mubox, atopiwa hembe dzekupfeka. Saka ipopapo ndipo wakangoona face chete vawangotakura board. Burial ward yakatoitwa Saturday iyo. Apa panovharwa so early, very early. Saka kubva ipopapo ndipo wakavhangoya kubindura kunoko. Vauya kubindura
yaitungamirirwa neumwe mukadzi ainzi girlfriend. Saka pabhodhi yakasvika akanzi musavhure, yaiswa mushonga yakawanda. Saka pakasvika bhodhi vanogona kuvhura kuti vaone kuti bhodhi ndiyo here. Vakazovhura bhodhi yautoya kumakuwa kuno pavanotenderera pamba vachivhiyiwa. Ndizvo zvakaitika. Hapana here akakwanisa kuve nedoubt sevanhu vamanga muchifamba navo mazuva ese kuti munhu uyu takatombozvitaura? Zvainetsa ndezvekuti hama dzemufi pakashaya mufi hauna kugona kuziva zvaari. Number 2, kuparirenyatwa visiting yacho yaitwa nemukadzi anova girlfriend. Mukadzi wake nehama dzaizongopiwa information yekuti munhu ari sei. Ndio zvaitika kuparirenyatwa. Saka mubvunzo wamabvunzo kuti hapana here vanhu vakaita suspect, ndo vanda kupindura. Hama nemabhururu vakazviona kuti munhu haasi wedu, but nekuvabvunza vakati kuti titaure kuti munhu haasi wedu zvaitiremera, unoita kunga munhu ari abnormal parofu, kutaura kuti munhu uyu hatiri kuchema uyu haasi wedu. Saka vanhu vakatya izvozvo. Saka izvinezvi ngatitarise rwendo ruripo kana muchinge matora mutumbi maakufamba sei? Bhodhi izvozvo hatina madocuments ake, because madocuments ake ari kuparirenyatwa. Hatigoni kuti taisagona kuvawana tisati tawana burial order, taisagona kuvawana tisati taita postmortem. Saka madocuments aRobert Machemedze ari kuparirenyatwa police right now. Saka patapiwa natsamba naDA tavabvunza kuti bhodhi ichafamba sei kubva kuno, wakati isusu chatiri kubatsira tiringokupai tsamba. Tikabvunza futi polisi kuti polisi, bhodhi ichiri kustate ingafamba sei kubva kuno, wakati isusu chatiri kugona kuita kuescort yekuti mufukunire bhodhi. Kufamba kubva panapo kusvika kuHarare zvinenge zviri mumaoko menyu. Saka currently tiri try kutsvaga transport kuti tinotakura sei chitunha chemunina waRobert. Ma-expenses takatasawo nemapurisawo nemafamily amuri kubatanana pamwe chete nawo, ma-expenses ndani kuchibva kuno kubindura kudzokera kuHarare, nokuti mutumbi wakanga uri kuHarare kwamaifanira kuutorera kwete kubindura? Ma-expenses hama idzi dzemufi anodzi Taurayi dzakatora bhodhi isiyo. Sekuona kwangu panhamo yaRobert wakaita zvese zvaunogona. Saka nekuda kwekuti nhamo yanga yapera, mariwo inopera nekurarama kwemazuva ano. Saka izvozvo zvitirikuona zvakawaremera. Tambotraya kuti timbotraya kuvabatsira, but isusu zvine zvakatiomerawo. But tiritraya kuisa musoro pamwe chete kuti tione kuti tingaita sei. But hama yekwaMachemedze anove muzukuru ndiye ari kumbotraya kutsvaga mota. Pari zvino hasati ndaziva kuti aiona here. Tine urombo nezvakaitika izvi. Chenjedzo yamungada kupa veruzhinji vari kuona izvinezvi paSly Media ndeyekuti kana vanhu vachifambira nyaya dzeburial. Nyaya dzeburial kazhinji kana munhu ashaya, kana ava kumortuary paidentification, chitunha chinochinja. Saka zvinoda munhu weukama ari padhuze aiziva history yekunge munhu ari muhospital kusvika parust breath. Ndo chikurudziro chandinoita, zvekuti inini zvakandibatsira kuti ndi-identifya bhodhi, nekuti ndakaziva kuti nezuro ndakamusiya ari pastate yakati, akabhanejwa, haana kubhanejwa, ane chironda chakati kusvika parust breath yake. Saka izvozvo zvakandibatsira ndakakumortuary kuti ndizive kuti bhodhi yedu yakamira so. Saka pandakazonoyawo nemabhaneji isusu wedu angasungwa mugodi. Saka zvakandibatsira izvo. Saka history yemunhu ari muchipatara nehama ndozvandinokurudzira kusvika hama ishaye, munhu ngaake achizikanwa kuti ari kuposition ipi. Kune pakaitika tsaona iyi pakatsikwa Robert, munhu wacho akamira here? Yes, munhu wacho akamira, akatraya kubata ambulance dzikashaya, dzikatadza kusvika nenguva. Saka ndiye akazomutakura kuenda naye kuparirenyatwa, aona kuti state yacho yaanga ari zvikadhonza zvaizomiri mushe.
iye zvinezvi pakaitika dambudziko ekuti zoziva kuti azofa muchiri kubatana naye? Yes, akandifonera ende arondifonera everyday. Nezuva akatombotraya kundisendera mari. Saka tiri kuno kudai arotraya kundifonera kuti kana masvika munomu ndine rubatsiro rwandinoda kupai. Saka kana masvika kuHarare mutraya kumubata. Ndo position iri. Robert asati ashaya akambotsanangura kuti accident yaitika sei? Hatina kugona kutaura naye semunhu anga achirwadziwa. Endi penyini pandakataura naye dhei rechi3 aiti akataura oita kunge ari kurasika. Saka zvainetsa kuti nditaure naye.